Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzi nditungamire semwana awonyara tamu Ungayara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanda tenzi nditungamire aponda yasvikanyanda mananda aondichisa Andichina zororo Dotsamira kunemwika Kandinzwe imimotiti Dinokuotungamira Kwazwe vatiri tinomuchingamidza kuchirongwa the second coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi wekuNorth Zimbabwe Conference the Seventh Day Adventist Church kumwechete naPastor Caston Betera wekuEast Zimbabwe Conference the Seventh Day Adventist Church mustudio nhasi tina Charlotte Chakabve ari kutiisira musign language. Pastor kwazai vateereri makadii vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa toda kutenda hurumende yatinayo nhasi inoti iyo mazuva ekupedzisira kana kuti nguva yekupedzisira ndizvozvo pastor. Chidzidzo chedu chiri kubva pazvinhu zvinotaurika munharaunda pastor kuti pakaitika chimwe chinhu unonzwa unoita shuwa mazuva ekupedzisira pakaitika zvimwe zvinhu zvinogona kuvhundutsa mucommunity unonzwa unoiti manzwa here zvakati unogona kunzwa munhu akuti shuwa mazuva ekupedzisira saka bhaibheriwo harina kunyarara pamusoro penyaya iyoyo. Saka chidzidzo ichi chinobatsira pastor kuti ichi chinonyatsoratidza kuti mazuva ekupedzisira akamira so ndiwaya ndo zviri kubva muchidzidzo asi tichiri mubhuku raDhaniel but nhasi toda kutangira kuna Matthew 24. Pana Matthew 24 vateereri Jesu anotsanangura zviratidzo zvinonongedzera kuti kuguma kwenyika kunenge kwapadhuze. Chapter yacho yese mukaona nguva munozoiverenga asi tichaverengerwa naPastor verse 3 tinzwe matangira anoita nyaya pachapter 24 pana Matthew 24. Mateo 24 verse 3 wakati agara pagomo remuorivhi vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati tiudzei kuti izvozvi zvichagova riiniko nechiratidzo chekuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko. Vadzidzi vaJesu vaida kuudzwa zvine chekuita nekuguma kwenyika saka mubvunzo wavaive nawo waive pazvikamu zviviri. Chekutanga vaiti tinoda kuziva kuti nderini kureva kuti time totally nguva mubvunzo nechekuita nenguva. Chechipiri vaida zviratidzo zvacho zvinoratidza kuti nguva yakuda kusvika zvinongedzo. Saka Jesu akapindura mubvunzo iwo. Inzwai mapinduro akaita. Verengai verse 6 kusvika pa7 Mateo 24 verse 6 na7 muchanzwa zvekurwa neguhu rokurwa chenjerai musavhunduka nokuti izvozvi zvose zvinofanira kumboitwa asi kuguma kuchigere kusvika nokuti rudzi ruchamukira rudzi noushe uchamukira ushe nenzara dzichavapo nehosha nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji. Saka Jesu akatanga kupindura achiratidza minongedzo yacho. Ndo paari kutaura zvehondo, zvenzara, kudengeneka kwenyika, maproblems ari panyika, zvirwere, minongedzo iyi. Kurati zvinhu zvokuti kana zvichiitika zvinoratidza kuti nguva yafamba. Nguva yafamba. Asi munozvinzwisa kuti zvinhu zvakagara zviripo. Hondo kadzakagara but matauriro aita aida kuedza kureva kuti maitikiro acho, frequency yacho neintensity kureva kuti zvinenge zvaakuitika zvakakura zvakadaro plus zvichinyanya kuteedzana frequency zvichidzokororeka wega zvokuti unoona kuti pane zviri kuitika. Saka izvi ndo zviri muthe natural world but akapa mimwe minongedzo inowanikwa kuarea yekunamata
Okay. Inogona So kuno kuti verengai pavhesi 11 manje Matthew yaMateo 24 24 vhesi 11 vhesi ya 11 vaprofita vazhinji venhema vachamuka vachitsautsa vazhinji. uyu munongedzo hausi wekuti tinganyanye kuutsanangura mustudio pastor nekuti zvimwe zvivaprofita vakawanda hakuna rokishenwa unoenda ukashaya muprofita. saka hatidei nokuti chidzidzo chinotiti venhema ndevapi, but bhaibheri ratongoisa pachena rega kuti rimwe vara rinenge rasokomono mazuva ekupedzisira ivara rekuti profeti. Saka ipapo akabva apfuura, but mukuonera kuti paari kupindura ari kungopa anza yezvinongedzo zvinoratidza kuti pane paakazopindura, because mubvunzo vateereri wange uri muzviboka zvikamu zviri, wange uchida kuziva when neimwe chikamu chekuti what ndo minongedzo yaari kutaura iyi, but pekuti when akazopapindura pavhesi 15 yaMateo 24 iyo vhesi 15. Yes pastor. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakaregwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Saka apa pakuanzwa question yekuti when manje yekuti rini ndo pari kunzi pamuchaona nyangadzi yekuparadza yakarehwa naDhaniel. Maiona nyaya iyo yakarehwa naDhaniel, chinyatsoverengai mucherechedze panyaya yetaimi munobva mabatsirika. Saka muri kuti kana ndakubatai zvakanaka, yes pastor, mubvunzo wakabvunzwa Jesu waitsvaka zvinhu zviviri. Yes. Chii chicharatidza kuti maakuda kuzouya? One, uye pamuchauya pacho ndirini. Jesu ndobva apindura zviratidzo, ndobva apa hondo, nzara, kuwanda kwavaprofita nezvimwe zvakadaro zvataverenga. Panguva manje ndobva azoti pamunenge maona nyangadzi yekuparadza yakarehwa naDhaniel. Saka area yetaimi munobva mabatsirika. Haana kubva atoti ndongo yacho akangoti paverengei mupanzwisise, mukapanzwisisa ipapo muchaona nyaya yetaimi inobva yakuchekerewa. Maona saka toda kunotsvaka kuti chiri kunzi nyangadzi ichi. Saka zvatodaita nhasi pasa nemuvateereri togona kutadza kunyatsobuda, because chirungu chinoti when you shall see the abomination that causes desolation spoken by Daniel. Mobva matsvaga muunderstand. Saka togona kutadza kunyatsonzwisisa kuti abomination yacho chii. Saka zvatodaita nhasi pasa zviri simple. Udzai vateereri kuti zviri simple. Mufundisi varototaura vateereri kuti hanzi zvakareruka. Inini pataikura pasa takamboita imwe gemu yekuti kana ticha akasaya kusubject iyo kuclass paine zvimwe zvavabata, taive nemaatlas. Munazoera maatlas? Mabhuku anenge aine map pakanyorwa nyika padziri. Saka taita gemu yekubatisana nyika iya yekuti iwo kana uri kubatisa vamwe nyika hauratidze paenda maziso ako, unogona kutotaura wakatobva kuti vanhu batai pakanzi Cuba yeatlas. Saka vamwe wako vanobva vatanga kutsvaga vachitsvaga anenge atanga kuiwana momupa mamax. Saka zvatodaita izvinezvi tichishandisa example iyoyo, toda kuenda kubhuku raDhaniel. Handiti totsvaga mubhuku raDhaniel parikutaurwa zvekuti desolation, kuti chii nyangadzi. tinoda kutsvaga kuti chii, toda kungonotsvaga pane mavara iwayo chete pese mubhuku raDhaniel. Tapiwa clue kunzi mubhuku raDhaniel. Saka isi toda kungomhanya tonotsvaga pane mavara ekuti nyangadzi, because Jesu ati mukapawana chitangirei ipapo kunyatsa kuverenga, munoita idea yetime. Animazvona. Saka inini pandaizviita, vateereri munogona kuzvitowo muri kwamuri kutsvaga mavara ekuti abomination, kana kuti ekuti transgression, kana kuti ekuti desolation. Saka inini pandaitsvaga Daniel 1, Daniel 2, Daniel 3, mavara ekuti desolation ndakashaya. Ndakatanga kwaona pana Daniel 8, verengai vhesi 11 kusvika pa12. Daniel chapter 8. Inobuda zvakanaka kumba ikoko kana muine mabhaibheri echirungu zvinobva zvanyatsojeka, but pastor verengai Daniel chapter 8 vhesi ya12 kusvika pa13. Daniel 8 vhesi ya12.
hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose nokuda kwokudarika, rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pane zvose zvarwakaita. Ipapo ndakanzwa mumwe mutsvene achitaura zvino mumwe mutsvene zvaakati kuna iye wakanga achitaura, ko izvo zvakaratidzwa zvichasvika rini? Izvo zvechipiriso chinopiswa nokusingaperi nokudarika kunoparadza, kuti nzvimbo tsvene nehondo zviregwe zvichitsikwa netsoka. Nekudarika kunoparadzwa, manzwa mavara aya yakati sei ndati tiite nenzira iyi. Pane kudzidzwa kwebhaibheri kunotaurwa naIsaya, because munogona kuti but pastor zviri fere kungoswonyukura vhesi 1 muna Daniel, maitire izvozvo zvekungoti mavara ari kuna Mateo mwatsvaga mavara iwayo kuna Daniel. Ndo madzidzirwo ebhaibheri ere. Ndoda kuti muerenge pana Isaiah 34 verse 16, munzwe kadzidzirwo kamwe kanoitwa bhaibheri kanokurudzirwa. Isaiah 34 verse 16, tsvakai pabhuku yaJehovha murave, hapane chimwe chezvinhu izvi chichashayiwa shamwari yacho, nokuti muromo wangu wakarayira izvozvo nomweya wake wakazviunganidza. Pari kuti pasi apa pari kuti tsvakai mubhuku raJehovha, kureva kuti titsvage mushoko imomo mubhaibheri. Hakuna vhesi kana ndima kana pfungwa yemubhaibheri inongozvimiririra iri yega payo yega, isina pamwe panotaurwa zvakafanana naizvozvo. Exactly, ndizvozvo. Nekumwe kutaura vateereri pari kunzi panapa nyaya yataurwa naJesu inotilidha kuti tizive kuti nderini pachauya Jesu. Jesu abva apindura akati pamubvunzo wokuti nderini, ndokumbira kuti endai munotsvaga chinhu chinonzi nyangadzi yekuparadza chakataurwa nemuprofita Daniel. Mukachiwana chinhu ichocho nyatsopaverengai, munoita clue yekuti nderini panouya Jesu. Ani mapabata. Saka isusu ndobva tati Isaiah manje ndobva ati zvimwe zvinoitwa kuti munzwisise. Iwo mavara ari kunzi nyangadzi yekuparadza ataurwa kuna Mateo. Haambowanikwe kuna Mateo chete, kune kumwe kwaanowanikwa. Ndo zvataura Isaiah zvikanzi manyorerwo akaita bhaibheri kune kutori nekumwe kune mavara akada kudaro. Ndo pamanzwa ndakuti pastor ngatiite ifanika zviya zvekunge vanhu vari kutsvaga nzvimbo paatlas, kureva kuti mavara ataurwa naJesu aya handei mubhuku raDaniel tonotsvaga paari, nekuti ndo zvakurudzirwa naIsaiah. Hanzi mukadaro munobva maona kuti ndima dzinotori neimwe ndima inobatsira imwe ndima kuti ijeke. Saka mavara ekuti transgression, ekuti abomination, ekuti desolation, mavara iwayayo amaverenga kuri kushona paanowanikwa ndepana Daniel 8 verse 12 na 13. Chisai mumashoko edu. Muri kuti mimi patiri kuzviratidzo tazvinzwa, minongedzo, asi chatiri kutsvaga inguva kuti zvinoitika rini. Saka Jesu akati iye mukamaenda kuna Daniel, pane zvakataurwa naDaniel achiti kune nyangadzi yekuparadza. Mukanonan'anidza muri ipapo muchitsveta tsvagurudzo yenyu, zvinokujekera. Tinojekerwa nenguva. Hakusi kunzi ndonguva yacho bayataurwa, but hanzi mukanotenderera muchitsvagiridza muri ipapa. Please munyatsopatsvagurudza munobva maita clue yekuti nguva yacho nderini yekuguma kwenyika. Isaiah achibva ati hamungogumiri pana Mateo bedzi kana kuti pana Daniel bedzi, asi mune muchiti mukatsvagawo mutsvagawo zvinobatsirana kujekesa, zvinobva zvajekesa. Tafamba teseka. Pane rimwe vara pastor, dzokera futi kuna Matthew 24 verse 15. Mateo 24 verse 15. Iri kuti kudini? Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarehwa nomuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Saka mavara ekuti nyangadzi neekuti kuparadza, kureva kuti abomination, neekuti desolation taura. Mutsara wataurwa naJesu pane paati futi anorava ngaacherechedze, kureva kuti anoverenga ngaaunderstand.
zvinotowanikwa mukuverenga. Zvinowanikwa mukuverenga but uunderstand. Okay. Saka inini zvandakabva ndaita futi pasi. Ndakabva ndatora futi vara iro rekuti understand. Alright. Rekuti kunzwisisa. Iro vara rekuti kunzwisisa iro because Jesu but anoranga ngadi ngada. Saka ndakandatora vara iro rekuti kuunderstanda futi. Ndobva ndadzokera mubhuku raDaniel. Kuti ndepapi futi pariri. Vara iroro kuitira kuti ndinyatsomeka sure kuti nyaya yataurwa naJesu ndiri correct ndasvika pairi. Saka ndoda tiverenge pana Daniel 8 past. Chiverengai verse 15 na16. Verse ya 15. Zvino ini yeni Daniel ndakati ndaona zvandaratidzwa ndikatsvaka kuzvinzwisisa. Ndikaona mumwe wakanga akaita somunhu amire pamberi pangu. Ndikanzwa inzwi romunhu richibva pakati pemhenderekedzo dzaUrai richidana richiti, Gabriel, dudzira munhu uyu zvaakaratidzwa. Pastor mukasanyatsofamba nendika vateereri vanonetseka kubata. Muri kuona zvikuitika panapa ndezvekuti hameno kuti toti coincidence toti chiine shoni kuti is it by coincidence kuti pandima iri kutaura zvenyangadzi iri kutaura zvedesolation ndo ndima iri kubva yatangawo Daniel kuti ndakatsvaka kunzwisisa kuti hazvisi kuti zvaita masanga chete. Point yandoda kuti muoneka ndeyekuti zveshuwa Jesu aiziva kuti nyaya iyi anza iri kuna Daniel because Daniel ndo paari kubva atanga kuti ndakada kuunderstanda. Alright. Kureva kuti zvinhu izvi zvasingosangana panzvimbo imwe chete. Exactly. Panzi naJesu pane nyangadzi, panzi ndo pane desolation. Ndo pakusikotaurwa zvekunzwisisa futi yeti bhuku rese raDaniel past ukabva kuchapter 1 hapana Daniel paanenge achiti vakomana ndakada kudai ndakada apa ndo paari kubva aratidza kuti ada kunzwisisa. And anoda kunzwisisa kudaro Jesu akabva audzani Gabriel ndobva anzi Gabriel udza murume uyu aunderstande kuratidza kuti pastor hatina kurasikaba kana tiri pana Daniel 8 ndo pari kutangira nyaya iri kunzi naJesu mukainzwisisa ine clue yekuti muzoti nguva yekupedzisira ndeiri. Isai mavaka venyu timbonzwa kamwe. Panapa zviri kubudiswa namufundisi vateereri mukuhurukuro yatiri kuita ndezvekuti katauriro kakaita Jesu achipindura mubvunzo wevadzidzi anoti kana maona zviratidzo izvi asi makuda kunzwisisa zvenguva endai kuna Daniel. Kuna Daniel kunotaurwa zvenyangadzi yekuparadza asi chimwe chinhu chinokosheswa ikoko kunzwisisa. Saka imi mukanotenderera pane nyangadzi apo yekuparadza mukanoita tsvagurudzo yenyu muri ipapo muchitsvaka kuzvinzwisisa munobatsirika kuziva zvine chekuita nenguva. Ngatimbonzwa kambo vateereri. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Jesu wangu mudiwa ndinouya kunewi mananda andibata chiripo cha mpupuri ndiwike muponesi nakara panyarara munonditungamira kumusha wekudenga ndimwi chidziwiriro hakuchina zvechimwe musandisiyendeka tenzi mundibatsire rosimbira kunemwi rubatsiro zvevangu mundifukidzeini nemapapiro enyu ndimwi Kristu ndinoda zvese zvomunondipa simudza vaputsika rapanyi vanorwara zita renyu royera ini ndega ndashata ndazara ndezvitema mazara ndinemutsa kunemutsa kunemwi wekuchenesa ini rega uzondirapa moyo wangu mukati zvetsimere upenyu
muchingamidza zvakare vateereri tichienderera mberi neuruku redu nguva yekupedzisira. Toda kutenda pastor, muchikamu chapfuura taona vadzidzi vachipindurwa naJesu about nguva yekupedzisira. Vaida kuziva kuti nderini uye zviratidzo. Pana Matthew 24 Jesu ndobva avaudza zviratidzo. Ndobva asiya pavhesi 15 avati asi kana muruda kuziva kuti nderini ndokumbira kuti muende kunotsvaga mubhuku raDhaniel. Pamuchanzwa panotaurwa nyaya yenyangadzi inoparadza. Ipapo please tendererai muripo muunderstand. Saka tatapedzisira taona kuti mavara atiri kunyanyoda ari kutilida ndeyekuti abomination, desolation ndokunyangadza, desolation ndokuparadza, nerekuti understand. Saka tabva taona kuti mavara aya ese ari kuwanikwa pandima imwe chete pana Daniel chapter 8. Saka ndozvabva zvatipa confidence yekuti ndofunga tatangira chaipo pakataurwa nani naJesu, because minongedzo yese taiwana pana Daniel chapter 8. Saka tauda kuverenga vhesi ya17 iri kuramba ichienda kutibatsira kuti tinzwise kuti nguva yekupedzisira yakamira sei. Daniel chapter 8. Maybe tangirai Matthew 24 verse 15. Matthew 24 pa 15. Yes. Kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Daniel imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Zvikanzi please understand I. Daniel 8 verse 17. Uko tasiya tanzi understand I mapabatera. Jesu asiya ati jipas ati nzwisisai, nzwisisai. Atiende pana Daniel 8 verse 17. Daniel 8:17. Ipapo akaswedera kwandakanga ndimire. Zvino akati achisvika ndikatya ndokuwira pasi nechiso changu. Asi akati kwandiri, chenzwisisa iwe mwanakomana womunhu, nokuti zvawakaratidzwa ndezvenguva yokupedzisira. Mamaona mavara andiri kuda. Jesu asiya ati munzwisise. Gabriel paakududzira kuna Daniel ari kuti chinzwisisa. Kuratidza kuti vateererika kana toda kuziva kuti nguva yekupedzisira iriko rini, tichitangira pana Daniel chapter 8 tokumbirisa dai Mwari atibatsira tese tinzwisise area inoda kunzwisisa, inoda kuunderstand. Ikubva yanzi chinzwisisa. Reason ndobva pabva papiwa anza iye isina kupiwa naJesu ye zvikandi nekuti ndezvemazuva ekupedzisira. Kuratidza kuti Daniel chapter 8 iri kuchingura pakasiyira Jesu pana Mateo 24 verse 15. Ndoda kuti pajeke past tinoziva kuti Daniel ndo rakatanga kunyorwa. Jesu achizouya, but mukudzidzisa kuti vanhu tizive nguva yekupedzisira Jesu ndiye atanga kutaura kuti endai kuna Daniel. Saka in other words pakasiyira Jesu pana Mateo 24 verse 15 achitendai kuna Daniel. Daniel 8 manje yakuskochingura, yakususukidza kuti zveshuwa understandai nekuti taakutaura zvemazuva ekupedzisira. Ndozvairi kutoita ichi. Chiverengai verse 18 na 19. Daniel 8 verse ya 18. Zvino akati achataura neni, ndikabatwa nehope kwazvo ndivete nechiso changu pasi. Asi wakandibata akandimisa. Akati, tarira, ndichakuzivisa zvichavapo panguva yokupedzisira yokutsamwa kwaJehovha, nekuti ndezvenguva yakatarwa yokupedzisira. Ari kuramba achidzoka zvikanzi ndichakuzivisa ndezvenguva yakadii yakatarwa yekupedzisira. Saka maona tapa musoro ino yekuti nguva yekupedzisira. In other words pastor, ndiri chidzidzo chiri kuti pane zvinotaurika munyika zvekuti zvikaitika vanhu tinobvumirana kuti mazuva ekupedzisira hazvina kuipa, but bhaibheri roda kuburitsa kuti kumwana waMwari chinhu chiri shuwa kuti unzwisise mazuva ekupedzisira kudzoka kubhuku raDhaniel rokunongedzera. Iro rokunongedzera. Nimwe minongedzo harisi kuramba iri kwahayo, but iye Jesu chayari kuti kuri kwekuti muda unyatsoziva nyaya iweduwe, dzokai kuna Daniel akulidei kuti munzwise kuti nguva yekupedzisira yakamira sei. Saka zvakaratidzwa izvi zvaari kunzi ndezvemazuva ekupedzisira angaratidzwa chipasa. Maybe tisarambe tichiverenga mavhesi pana chapter 8 chiche charatidzwa Daniel. Muchapter 8 akaratidzwa mukono wewai, Rem, mukono wewai. Mushure mekuratidzwa gondobwe iroro ndobva aratidzwa mukono wembudzi, chigotoro, yigot. Nhongo yembudzi iya ichibva yauya ndokusvotunga
gondobwe rehwai nekuritsika-tsika nekuriparadza. Nyanga 1 yaive pahuma yembudzi ndobva yadona ndobva pamera dzimwe nguva kwakazoita rumwe runyanga rwakauya futi. Saka apa pari kutsanangurwa ndo zvaakaratitisati taenda pane zvakatsanangurwa zvezvaakadii kuti akaratidzwa gondobwe ranga rakamira but rakaskorwiswa nenhongo. Nhongo iyi yaive nenyanga pahuma yaioneka. Saka nhongo iya yaparadza gondobwe, hanzi nyanga iya yakatyoka pakabuda nyanga 4. But tazofamba mberi uku kune imwe nyanga yakazoonekwa ichikura. Saka nyanga iyi ndo yandaoda kuti muverenge pana Daniel 8 vhesi ya11 na 12. Daniel 8 vhesi 11. Yes. Rukazvikudza kusvikira kumuchinda wehondo, rukamutorera chipiriso chinopiswa nguva dzese, nzvimbo yemba yake tsvene ikaputswa, hondo ikamutswa kuzorwa nechipiriso chinopiswa nguva dzose. Nokuda kwokudarika rukawisira pasi zvokwadi, rukafara pane zvose zvarwakaita. Runyanga urwu parwaita zvese izvo runomirira, takadzidza kuti marunyanga runenge ruchimirira umambo. Tichazonzwa kuti chii parwaita zvese izvi. Makambotitungamirira chimwe chidzidzo chekumashure, vateereri mufundisi vakatitungamirira vakati zvadaro pakabva paita akabvunza akati, nhaimi urwu runyanga zvaruri kusiyiwa ruchiwisira zvokwadi pasi, ruchiparadza nekudzimaidza basa raKristu musanctuary, zvicharamba zvichisiyiwa zvakadaro kusvikira rini? Saka pana Daniel 8 pavhesi 14 pakabva papiwa mhinduro zvikanzi aiwa zvichatora 2300 days. Makabva matudzwa kuti years, makore. Ipapo nzvimbo tsvene ichanatwa. Zvikanzi zviri kuitwa zvese izvi, don't worry, pachada 2300 years. Nyaya iyi ndo paichagadziriswa yawaona iri kuitwa nekarunyanga. Ndobva vision yabva yapera, ndo yachingwa manje naGabriel yaari kuzoita kuti Daniel anzwisise. Saka Daniel asati atombotsanangurwa zvinorevei, ndo pamaverenga paya paari kunzi Daniel, zvawaratidzwa izvi ndezvenguva yekupedzisira. Ndobva hanzi nyatsoinzwisisa nguva iyi. Saka ngatione kuti yainzi nguva yekupedzisira naGabriel ndeipi. Ngatichimunzwa Gabriel achidudzira achitsanangurira Daniel kuti tibate panyaya yedu kuti nguva yekupedzisira. Saka chiendai pana Daniel chapter 8 verse 20 na 21. Daniel 8 verse 20 na 21. Verse 20. Gondobwe rawakaona rakanga riine nyanga mbiri, ndiwo madzimambo avaMedhia navaPezhia, uye nhongo ine mvere ndiye mambo weGirisi. Runyanga rukuru ruri pakati pameso ayo ndiye mambo wokutanga. Saka akudzwa kunzi gondobwe rawatanga kuona riya riri kumirira umambo hweMedo Persia. Nhongo yakazouya ikatuma gondobwe iyaya yanga ine nyanga pahuma panyanga imwe chete iri kumirira umambo hwevaGirisi. Zvikanzi nyanga 1 yenge iri pahuma iya ndiye mambo wekutanga weGreek Empire ainzi ani mambo? Alexander the Great. Saka ndiGabriel ari kutsanangura kureva kuti ari kutsanangura futi nhoroondo iya yekuteedzana kwemadzimambo. Izvi zvinhu zvaitsanangurwa nguva iyi ichiri kumberi, vana Alexander vacho vasati vatombouya. Vanga vasati vatombouya. Saka ari kutsanangura chiprofita Bible rinoshamisa because I know imakaita history seneri. Zvesho unoziva kuti dai maka inini handira kunyanyoenda kumberi mberi, asi kushoma ikoko kwakandibatsira kuti pandinozoerenga Bhaibheri zvinezvi unoziva kuti pari kunzi nyanga yaive pahuma iyo ndimambo wekutanga Alexander. Zveshuwawo ukaerenga nhoroondo yaAlexander the Great unotoona zveshuwa paikodzera kuti angonyorwawo tumwe tumavara muBhaibheri. Zveshuwa ukazwa achitoinkludwa muBhaibheri ane kuita kwaishamisa. Saka Gabriel anoenderera mberi achitsanangura pasi. Osvika nekudzidza kwatakaita kukabva Medo Persia kunaya chii? Kunouya Greece. Kouya chii? Kouya Rome. Kouya Roman Empire. Kozouya chii panga pane modern Europe paya? Umambo hwaibatsirana nemadzimambo ari kuEurope. weChristian church yaane muzinda kuRoma handiti. Saka Gabriel anoramba achitsanangura zvinhu izvi pavhesi 23 kusvika pa25
ndopaanotsanangura chimiro cheThe Christian Church yaane muzinda kuRome nguva yemadark ages. Verengai munzwe. Daniel 8 verse 23. Zvino panguva yokupedzisira youshe hwavo, kana vadariki vazadza chiyero chavo, mambo une chiso chine hasha, unoziva kuita nemano akaipa uchamuka. Simba rake richava guru, asi hazvingaitwi nesimba rake chairo. Uchaparadza zvinoshamisa, asi uchafara pane zvose zvaanoita. Uchaparadza vane simba navanhu vatsvene. Zvino nokungwara kwake uchafambisa nhemba noruoko rwake. Uchazvikudza mumwoyo make nokuparadza vazhinji vakafaravo. Uchamukiravo muchinda wamachinda, asi uchaputswa zvisingaitwi neruoko rwemunhu. Kutsanangurwa kwenhoro ndeyeThe Christian Church muchimiro chayo chemadark ages yaane muzinda kuRome. Pari kutsanangurwa kufambiswa kwaiita nhema nezvakawanda zvakadaro, kuurayiwa kwaiita vatsvene nezvakadaro. NdiGabriel kutsanangura. But ndoda kuti vateereri mucherechedze matsananguriro aGabriel. Gabriel ati gondobwe rawakaona maMedo Persians, nhongo yawakaona maGreece, imwe nyanga iyo yakawisira zvokwadi pasi ichidzimaidza basa raKristu musanctuary. iThe Christian Church muchimiro chayo chemadark ages yaane muzinda kuRome. Handiti ari kuenderera mberi. Saka paakanga asarirwa napo pastor, ndepaya papabvunzwa paya kunzi ini zviri kuitwa neThe Christian Church izvi zvekukanganisa chokwadi chaMwari, kuuraya vatsvene, icharamba ichisiwa ichidai kusvika rini? Ndobva papiwa mhinduro yekunzi panoda 2300 years kuti nyaya iyi izogadziriswa. Saka ipapo Gabriel anga asati apatsanangura, ndopaakusvotsanangura pe2300 days dziya kuti zvakamira sei, because pegondobwe atsanangura, penhongo atsanangura, ndobva atsanangura penyanga iyo The Christian Church, ndobva atsanangura. Papasara manje ndepenguva. Yet penguva ndopatiri kutonyanyura pasi. Saka chiverengai verse 26. Munzwe Daniel 8 verse 26. Daniel 8 pa 26. Yes. Zvawakaratidzwa zvamadekwana namangwanani, zvawakaudzwa ndezvazvokwadi. Asi iwe vanza zvawabona, nokuti ndezvamazuva mazhinji anozouya. Maona kuti Gabriel aisa pachena ka. Ari kuti nyaya iyi ye2300 days ndeyechokwadi Daniel. Iri shuwa vateereri nyaya ye2300 days. But Gabriel abva awedzera akati ndeyemazuva ekupedzisira. Kureva kuti pamubvunzo wabvunzwa Jesu wekunzi mazuva ekupedzisira, nguva dzekupedzisira ndarini, Jesu ndobva ati endai munoverenga kuna Daniel. Handiri mapabata. Daniel wacho wese zvikanzi but tendererai panotaurwa zvenyanga dzekuparadza. Kana matenderera ipapo nyatsopanzwisisai. Saka patiri kutenderera tiri ipapo pasi, Gabriel abva aisa pachena kuti nguva yamunoda kuziva nezvaye mazuva ekupedzisira iri panyaya ine chekuita ne2300 days. Ndopamunonowanira time yamuri kutsvaga. Time yamuri kutsvaga ndopane clue yacho yese ipapo. In other words, ari kuti kana iri nguva yekupedzisira yemazuva ari mberayo, Daniel please tenderera pa 2300 days. Isai mavara enyu pastor. Kuti manzwa kuti kudii so far. Panapa mubvunzo, pati mubvunzo yasara ndeyekuziva nguva. Yes pastor. Seku kana tiri pamubvunzo wevadzidzi. Saka Jesu apindura zvese pamwe chete. Akati zvinoratidza kuti ndauda kuzoya zviratidzo ndobva zviti gaga. Yes. Asi ndobva ati panguva kana makuda kuziva nguva munotoenda kuna Daniel. Right. Kana masvika kuna Daniel muchaona kuchitaurwa ndezvenyanga dzekuparadza. Saka ipapapo chitenderera ipapo muchidzidza ndo pachanobudira nguva dzamunoda kuziva. Thank you pastor. Saka vateereri zvakanaka ndozva kuti vamwe venyu pane vanotaura navo padzinare pastor wekuti anenge achida kukonfirma kuti tiri kufamba tese pazvidzidzo, anogona kungofona ongotanga kuti Babylon, Medo Persia, Greece, Roman Empire, The Christian Church neModern Europe, zvaanenge achiedza kuita ada kungoratidza kuti nyaya idzi kutsinana kwemadzimambo akadzibata. Saka pamusoro pekubata nyaya idzi manje
kana tauda kuzoti nguva yekupedzisira ndarini pamusoro peizvozvo vateereri izvo toziva kuti mazvibata iye zvino ngatichimbokonzenderetai pa 2300 days. Izvo zvakatonaka kuziva kuti Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome zvakanaka izvo. But kana yanyaya yetime iri kunzi ngatichitendererai pachirahwe chiri kunzi 2300 days. Chiverengai verse 27 pastor timbonzwa kambo yaDaniel 8. Daniel 8 verse 27. Ini Daniel ndikapera simba, ndikarwara mazuva. Ipapo ndikamuka ndikabata mabasa amambo, ndikashamiswa nezvandakaratidzwa, asi kwakanga kusino munhu waizvinzwisisa. Saka pakabva paita dambudziko pasi. Gabriel paanga auda kutsanangura nyaya ye 2300 days, anga apa munhu waMwari simbiso kana kuti confirmation yekuti nyaya yandakukudza ye 2300 days ndeye nguva yekupedzisira. But asati achitsanangura nezvetime yacho, Daniel akabva afenda. Kwakutomborwara, saka kwakutorwara kwenguva. Saka akarwara asati atsanangurirwa time. But chaanga angoudzwa ndechekuti iyi panyaya ye 2300 days ndo pane clue yenguva yekupedzisira. Ndo pane clue yenguva yekupedzisira vateereri panyaya ye 2300 days. Imborambai muri pachirongwa timbonzwa kambo tuye toenderera mberi. Jehova rakasvika kuna Jona, simuka uende Ninive. Pedro nemuchinjiko pane tsime kwaro, mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Pedro nemuchinjiko
tinomuchingamidza zvakare vateereri tichienderana mberi nehuruko yedu nguva yekupedzisira. toda kuti tikonye pastor. Ngatitangirei patambotangira pana Matthew 24 verse ya 3. Matthew 24 verse ya 3. Yes. Pamubvunzo wevadzidzi uya. Pamubvunzo wevadzidzi uya. Wakati agara pagomo reMoriya, vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati, tiudzei kuti izvozvi zvichagova riiniko, nechiratidzo chekuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko. Muzvikamu zvapfuura vateereri, ndo pabuda hurukuro yekuti mubvunzo wakabvunzwa nevadzidzi wenge uine zvikamu zviviri. Chikamu chekutanga chaida kuziva kuti nderiini pachaguma nyika nguva yekupedzisira iyi. Chikamu chechipiri chaida kuziva kuti zvinongedzo zvacho ndezvipi, masainzi ekuti tikaona toziva kuti nyika yakunoguma Jesu akuuya. Jesu achipindura mubvunzo pastor kubva pavhesi ya 4 kunosvika kuvhesi 14 aipindura achipa anza yechikamu chechipiri chemasainzi chezviratidzo. Ndopaari kuti kuchaita nzara, kuchaita hondo, kudengeneka kwenyika, vaprofita venhema nezvirwere. Chikamu chechipiri chekuti nderiini ndo chaakasiya ichocho, ndobva achipindura pana Mateo 24 verse 15. Paverengei Mateo 24 verse 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakarebwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene, unorava ngaacherechedze. Nyaya yetaimi kuti nderiini akabva ati zvomuchiita kureva isusu vari kutoteerera nhasi. Zviratidzo tiri kuzviona vateereri. Kana tauda kuziva kuti nguva yekupedzisira ndeipi, Jesu ari kuti Bhaibheri rikuti chiendai munoverenga bhuku raDhanieri. Pane nyaya iri muna Dhanieri inotaura zvenyangadzi yekuparadza. Kana maiona nyaya iyoyo, tendererai ipapo munyatsa kupanzwisisa. Ndo pane clue yekuti mazuva ekupedzisira ndeapi. Saka muchikamu chavhura pasi tatiri kuna Dhanieri 8 ndobva tanzwa Gabriel achiudza Dhanieri kuti zveshuwa nyaya ye2300 days nyaya iyi ine chekuita nemazuva ekupedzisira ndeyechokwadi. Dai waiunderstanda Daniel. But dambudziko raitika pataona muchikamu chavhura papera chapter 8 Daniel abva afenda. Saka Daniel paafenda changa changoitwa naGabriel kumuudza kuti zveshuwa nyaya 2300 days ine chekuita nemazuva ekupedzisira. Number 2, nyaya iyoyo ndeyechokwadi. Mazvibata zvinhu zviviri pasi. 1 ndeyemazuva ekupedzisira. Number 2 ndeyechokwadi. Inyaya yechokwadi. Saka ngatichiendai pachapter 9 tione kuti zvazopera sei, because Jesu ari kuti nyaya iyi tiibate pasi ndo inotipa clue yekuti nguva yekupedzisira ndeipi. Daniel chapter 9 verse 1 to 5. Daniel 9 verse 1 kuenda pa5. Zvino negore rekutanga raDhariasi mwanakomana waAhasuerusi worudzi rwavaMedhi, wakanga aitwa mambo woushe hwavakadheya. Negore rekutanga rokubata kwake ushe, ini Dhanieri ndakanzwisisa pabhuku kuti makore mangani akanga audzwa muprofita Jeremia neshoko raJehovha kusvikira pakupera kwokuparadzwa kweJerusarema, kuti aiva makore 40. Ndikarinzira chiso changu kuna She Mwari, ndikamutsvaka nokunyengetera nokukumbira nokuzvinyima zvokudya namasaga namadota. Ndikanyengetera kuna Jehovha Mwari wangu, ndikazvireurura zvivi ndikati, haiwa Ishe Mwari mukuru unotyisa, unosimbisa sungano yake nenyasha dzake kune vanomuda, unochengeta mirayiro yake. Takatadza, takaita zvisakarurama nezvakashata, takakumukirai tikatsauka pazvirevo zvenyu nezvamakarayira. Kwatozopera nguva Daniel akazotanga kustanda pastor. Ari kustanda kudaro, chinhu chaakadiscover mumastudies ake ndechekuti situation yavaive mayari because vaive kuutapwa kuBhabhironi akanyatsonoti yenge yakonzereswa nekuti vanga vadarika zvakarayirwa naMwari. Unoziva kuti irombo rakanaka pastor kuti munhu kana ari musituation imwe inorwadza amboreflect kuda kundotsvaga kuti chingangodaro chiri kukonzera. Vazhinji havaite nguva iyoyo
vazhinji vanongokurumidza kuti pastor itai zvinhu zvangu zviite zvakanaka, pastor ndinamatire zvinhu zvidii zvifambi. yeti Mwari anodawo kuti dzimwe nguva umbotsvagawo kuti chazokusvitsa pachimiro ichocho chii. Saka Daniel ndo zvaakarealize, ndobvaona kuti maiwe rudzi rwese rwekwaIsraeri takatadzirani, Takatadzira Mwari. taisachengeta mitemo yake. That's right. Saka akabva atanga kunamata, Achireurura. achireurura kuti Mwari ka takakutadzira Tiregererei. tiregererei. Right. Saka panotanga chapter 9 Mm. ari kutonamatiro ake situation yaanga ari mairi Okay. Yeutapwa. yeutapwa achiti Mwari ka zveshuwa takakutadzirai saka maona taamuchimiro chakadai. Verengai munzwe verse 6 na 7 yaDaniel 9 munyatsodzwa kuti zvii zvaainamatira pasi. Pana Daniel 9 verse ya 6. Hatina kuteereravo varanda venyu vaprofita vakataura nezita renyu kuna madzimambo edu namachinda edu namadzibaba edu nokuvanhu vose venyika. Haiwa Ishe, kururama kuri kwamuri, asi kwatiri isu kunyara kwezviso zvedu sapazuva ranhasi kuvanhu vaJudha nokuna vagere Jerusarema nokuvaIsraeri vose vari pedyo navari kure panyika dzose kwamakavadzingira nemhaka yokudarika kwavakakudarikirai imi. Saka Daniel ari kukonfesa vateereri achitaura kuti chimiro chatiri chekuti vaIsraeri vakatapwa kuenda kunyika dziri kure hanzi ingari yekuti hatina kuteerera mitemo yenyu. That's right. Saka chandinoda kuti munyatsonapasa mukuzvionera kuti munamatori uri kutonyatsoratidza munhu ari kunamatira kuregererwa situation yavayo. Hapana chaari kukumbira kuti ndokumbira chakati, Okay. kukumbira kuregererwa asi kukumbira zvinhu. Alright. Ende hapana chaari kukumbira kuti nditsanangurirei kuti sei tiri musituation inorwadza. Yeah. Pandinoda kuti muchiona manje aita munamatori pepatopera nguva tichibva muchapter 8 aita munamatori. Chiendai munzwe pavhesi 21 na 22 Tiri pana Daniel 9 ipapo. kuti chii chinoitika. Verse 21. Ndakati ndichataura pakunyengetera, uye murume Gabriel wandakanga ndaona pane zvandakaratidzwa pakutanga, ndaneta kwazvo, wakasvika kwandiri nenguva inenge yechipo chamadekwana. Akandidudzira akataura neni akati, Dhanieri, ndauya zvino kukuvigira njere nokunzwisisa. Manzwe here kuti auya ndianamba pasi NdiGabriel. uya abvainge achitaura naye. Eh. Saka vateereri kana tiri kufamba tese Gabriel paapedzisira kutaura naDaniel, Daniel abva afenda. Papataurwa zvinhu 2 zvakakosha pasi zvandatomboti mudzokorore. Gabriel anga apedzisira kutaura achitudi Gabriel pachapter 8 pachapter 8 vhesi ya 26 akanga apedza kumurondedzera zveumambo hwaitevera. ehe Ndobva amuudza kuti nguva yataurwa iyi ehe ye2300 days ehe inguva yekupedzisira ndeyechokwadi. ndeyechokwadi. Ndobva atomuti nzwisisa Right. handini mazona. Saka ndopaakusumurura Gabriel. Okay. Saka paadzoka izvino saka muri kuona vara raari kusvikotanga naro nderekuti Daniel, ndauya kuzokuita kuti unzwisise Nyaya iyi yapatakasiya. handini mazona. Saka nyaya iyi vateereri kutaura chokwadi hazvinowanika mukudzidzwa kwebhaibheri kuti pamwe pacho unogona kuti izvi zviri kundikonfyuza kana paine nyaya yekuti Gabriel akanyatsoti iye hatisi kuzoisiyai kunyange wambofenda tichaidzokera inyaya iyi. Saka inyaya ikai ndo zvitori Mwari nhasi vateereri haisi kuzosiyiwa nyaya iyi kusvikira taratidza kuti tabata zvinodonzi naMwari tibate. Inyaya ipi pastor ye2300 days. Sei iri kuramba ichidzoswa nekuti ine chekuita nenguva yekupedzisira. Saka Gabriel adzoka ari kuti zvawanamatira tazvinzwa izvi but pandauya yezvinezvi ndoda kusumurura panyaya yedu iyayi. Saka zvandauda kuti uite Daniel, nzwisisa. Maona mavara aya akataurwa naJesu ekuti understand understand ndo mavara ari kuramba achitaurwa nani kuratidza kuti patiri kutodzidzawo kudaika iye assurance yatiri kupiwa naMwari kuti hamuna kurasika muri kutenderera paarea iri correct nokuti ndopakuramba pachinzi understand understand understand. Saka tichinzwa manje kuti toiunderstanda sei nyaya ye2300 days kuti tiite clue yenguva yekupedzisira. Verengai pastor naMatthew 24 verse 3 neverse 15.
Mateo 24 tinoramba tichidzi tichingodzokorora akatanga tichidzokorora ndima idzodzo bedzabereke wakati agara pagomo remuorivhi vadzidzi vake vakauya kwaari vari voga vakati tiudzei kuti izvozvi zvichagova riiniko nechiratidzo chekuuya kwenyu nechekuguma kwenyika chichava chipiko. Verse 15. Naizvozvo kana muchiona nyangadzi yokuparadza yakaregwa nomuprofita Dhanieri imire panzvimbo tsvene unorava ngaacherechedza. Tikuramba tichitenderera ipapo kuti tinzwise nguva yekupedzisira. Jesu aiva apindura minongedzo yese. Changa chasara ndechekuti nderini ndobva ativerengei bhuku rani raDhaniel muri understand. Saka chandaita kuti mumboverengera futi apa pastor ndoda kutsimbidza unonzi kuemphasize ndoti kudi ndizvo kutsimbidzira varare kuti understand. Rekunzi naJesu anorava understand. Saka Gabriel paasvika una Daniel ari kuti ndauya kuti understand. Saka paroda kunzi understand ndepapi. Daniel 9 verse 25. Ingoverengai chikamu chekutanga munzwe. Daniel 9 verse 25a. Daniel 9:25. Tinoda varare kuti understand munzwe pari kuti kudi. Naizvozvo chiziva unzwisise. Chimopira imakagara. Mapaona kuti pari kunzi now please understand. Saka pakutonzi naGabriel paya understand ndo pandoda kuti pastor itokumbirai vateereri vapa understand ipapo. Ipo paroda kutotaurwa ndozoti hamuna uripedza vhesi. But ipo paroda kutotaurwa ipapo ukaona Gabriel ari kubva ati pandaa kutaura pa understand nzwisisa. Ndo pandoda kuti saka ndo vateereri nzwisisai pataakuzodovereka pari kunzi Daniel anzwisisa. Ipapa chipapedzisai ndo vhesi racho. Naizvozvo chiziva unzwisise kuti kubva pakutemwa kwomurayiro wekuvandudza nokuvaka Jerusaremu kusvikira kuno wakazodzwa iye muchinda zvichaita vhiki nomwe uye vhiki dzina 62 dzichavapo dzokuvakwa kwaro rine nzvimbo mhami nemigero asi zvichaitwa nenguva yekutambudzika. Mufundisi vakatibatsira muchidzidzo chakapfuura zvetaimi iri kutaurwa ye70 weeks iyo. But nhasi patinoda kuti tinyanye kuongora ndepari kunzi kubva kutemwa kwechirevo varayiro kuti kubva rinoreva kuti from ndizvo kapasi kutangira apa starting point. Saka pari kunzi Daniel anzwise pasi ndepekuti 2300 days dzinova muchiprofita 2300 years. Daniel nzwisisa kuti dzinotangira apa. Saka ari kupiwa starting point yepanotanga kuverengwa 2300 years. Yanzi starting point yacho chii? Yanzi kubva panotema chirevo chekuti Jerusarema rivakwe nekuvandudzwa. Because patime iyi pastor Jerusarema ranga raparadzwa, ranga riri dongo vanhu vaenda muutapa. Saka Daniel ari kuudzwa kunzi bata nyaya iyi 2300 days dziya nekukosha kwadzo dzinotangira pachaitwa chirevo chekuti Jerusarema rivakwe nekuvandudzwa. Zvakaitwa rini izvi? Zviri kuna Ezra pastor. Ndo vhesi redu rekupedzisira. Ezra chapter 7 verengai vhesi 11 to 14. Ezra 7 vhesi ya 11. Zvino ndiwo mashoko eMwari iyo mambo Atashasta yaakapa Ezra muprofita nomunyori. Iye munyori wamashoko emirayiro yaJehovha nezvaakatemera Israeri. Atashasta mambo wamadzimambo kuna Ezra muprofita munyori womurayiro waMwari wokudenga wakakwana namamwe mashoko akadai. Ini ndinotema chirevo kuti vanhu vose vaIsraeri navaprofita vavo navaRevhi vari paushe hwangu vanoda nokuda kwavo kuenda Jerusarema ngavaende havo newe. Zvawatumwa namambo namakurukota ake manomwe kundobvunzisisa pamusoro paJudha neJerusarema sezvakarehwa nomurayiro waMwari wako uri muruoko rwako. Saka panapa mambo Atashasta pastor ndo paakapa chirevo kana kuti decree yekuti ana Ezra vachidzokera kuJerusarema vasunungurwa kubva muutapa vakutenderwa kunogadza masabhuku avo nemagavhena avo kuratidza kuti Jerusarema yakuvandudzwa kubva muchimiro chekuva dongo ichidzoka kuti ichiita chimiro chayaive kare. Saka vanodzidza Bhaibheri makambotibatsira chirevo ichi chakatemwa mugore ra457 BC.
BC kuna Jesu asati asati auya. auya. Saka ndo panotanga kuverengwa 2300 years vateerera. Saka ukaverenga 2300 years uchidzitutsira pana 457 BC kureva kuti Jesu asati auya, unosvika pana AD 1843. Imetse yacho inotanga yasvika pa43, but inozoenda pana 1844 nengari yekuti hakuna gore rinonzi 0, nekuti tikubva kuBC tichienda kuAD. Saka kureva kuti time ye2300 years inotanga mugore ra457 vateerera, yopera mugore ra1844. Saka muchiprofita chaDhanieri kunzi panopera makore aya Gabriel abva ati inguva yekupedzisira inenge yasvika. Kureva kuti inonzi nguva yekupedzisira kwehondo yenyika inoyi. Yes. Inotangira pa1844. Inotangira pa1844 panoperera pagumi ra2300 years dziyaidzi. Saka zvabuda murukuro yevateereri ndezvekuti pamubvunzo wakabvunzwa nevadzidzi wokuda kuziva zvinotiratidza kuti Jesu akudzoka netime yacho, akataura zviratidzo, asi patime anoti iye panondogumira period ye2300 years kureva kuti muna 1844 ndo panotangira nguva inonzi yekupedzisira, ndo panotangira mazuva anonzi ekupedzisira. Zvakakosherei pastor? Vanhu vanogona kutaura kuti tiita mazuva ekupedzisira vaona zvinoshamisa kana kuti zvinorwadza zvinenge zvaitika munharaunda, kuti hamuna kunzwa zvakadai. Saka Bhaibheri rinoda kuti izvozvo tazviona hatiregei kubhesa nezviitiko zvaitika mumaraini, nekuti pamwe zvakatomboitika mu4th century zvakada kungodaro. Chiri shuwa chinoratidza kuti taamunguva yekupedzisira kuona kuti taakumberi kwedheti here rinonzi 1844. Kana tingori kumberi kwedheti iroro, nguva yese iyoyo according to the Bible inonzi mazuva ekupedzisira. Ndokumbira kuti pendera ichidzidzo ichimuoneka vateereri. Tinoda kutenda vateereri tanzwisisa nguva yekupedzisira. Zveshuwa nyika ino ine mazuva yakatemerwa, ende pakudzidza kwataita mufundisi maita notisira pachinoti nguva yakatemerwa nyika ino yakuda kunokwana. Hatizivi date, Jesu anambosiya ataura date, asi akatiudza pekutanga kurovera hoko yekuti iye zvino tatanga chikamu chemazuva ekupedzisira. Mwari ave nemi. Kana pangaita mibvunzo vateereri pasina kujeka nezvimwe zvamungada kuti tibatsirane, tibatei panhare dzinoteerera 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Parave nemi tikasangana muchikamu chinoteerera. Tenzi nditungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo utungamire tenzi ndiye